I welcome everybody to the camp meeting. Meeting. Let's open with a word of prayer. I welcome everybody to the camp meeting. Heavenly Father, we give you praise and thanks. For all your goodness and mercy towards us. As we begin this holy convocation, we ask for a special blessing. In Jesus' name, amen. Amen. This is the first of my presentations. I think I have 6. And in this first presentations, I just want to deal with some, I guess, they're varying subjects, but they're not specifically prophetic. Ndoda kuti papresentation yangu yekutanga ino ndichataura pamusoro pezvinhu zvakasiyana siyana asi zvinhu izvi hazvisi hazvo zvechiprofita. I'm sure all of you by now have received a communication from Elder Tess and myself. Ndinoimba kuti mese mune zvamakanzwa kubva kwandiri kana kuna Elder Tess. And the subject of the communication was the ordination of Sister Terry. Ndinoimba kuti tese takaona kuti communicate kana kuti kutaura kwatakaita zvaive pamusoro pekuzodza Sister Terry. The reason why I bring that subject up chikonzero nei ndataura nyaya iyi zvino is because we want to, at the beginning of this camp meeting, address a particular issue. Nokuti pakutamba kwemeeting ino tine nyaya yatoda kuti titaure pamusoro pezvayo. It's been about 18 months since the movement split. Pave nemwedzi inokwana kuita 18 apo movement ino yapatsana. Even before the movement split, kunyange movement ino isati yapatsana, without any particular direction from any human agent, pasina kana chataurwa kubva kune munhu upi zvake, it was already quite clear that the movement was being organized. Zvanga zviri pachena kuti movement yanga ichiitwa organization kana in a way that people had not designed, maybe in a way people had not envisaged. Izvi zvakaitwa nenzira iyo yanga isina kutarisirwa nevanhu. Since the split, apo pakapatsanura movement and perhaps even a little bit before that, kana kuti kumasure mbichana movement ino isati yapatsana, the work of reorganization has been a key thought, an important issue for Elder Tess and myself. Nyaya idzi dzekuti tiite church organization ndio nyaya yanga yakakosha kwandiri na Elder Tess. We recognize that this is a movement that's in its infancy. Takaona isusu kuti movement inoi ichiri doko chaizvo. The movement's 31 years old, so that may surprise you.
Tinoona kuti movement inoyi ine makore 31 izvi zvinogona kukushamisai. But those of you who have been in the movement for any length of time, Asi kune avo vakanga vari movement inoyi kwenguva yakati rebeiwo, if we were to go back a decade, 10 years, kana tingadzokera makore anokwanisa kuita 10 kumasure, you will know through most of the history of this movement that there has been no organization. Tinoziva kuti tikadzokera kumasure hapana nhoroondo yekuti pakaiswa utungamiriri. In fact, like the Millerites, Kana tikada kunyatsotarisa zvakafanana nemamillerites, in fact, I'll try that again. Perhaps it didn't work. We, like the Millerites, have taken a similar course. Ndodawo ndichidzokorere zvakanaka. Isu nemamillerites tatora nzira yakafanana. When William Miller began his work, he had no idea, no will to create an organization. William Miller paakatanga boka iri rinonzi remamillerites anga asina tarisiro yekuti achaita utungamiriri mukati meboka iro. In fact, he was proactive in his rejection of organization. Iye William Miller pachezvake aitoramba nyaya idzi dzekuisa utungamiriri. He saw his work as being one that would lead people back to, I will call it, the mother church. Aiona sekunge akaita izvi anenge adzosera vanhu kumasure kuchechi yavakanga vabva. For William Miller, it was the various Protestant denominations. Kuna William Miller yakanga ari machechi ayo akawanda echiprotestant. And for this movement, it was the Seventh-day Adventist Church. Asiwo kana iri movement ino tinechitaura pamusoro pesangano Seventh-day Adventist Church. Sometime after 2014, things began to change. Papo tapfuura mugore ra 2014 zvinhu zvakatanga kuchinja. Perhaps in the minds of some, those thoughts had occurred even earlier. Mukati mepfungwa dzevamwe zvinhu zvinogona kunge zvakaitika nechekumasiro mbichana. So around 2014, as I say, things began to change in our mindset. Saka mukati megore ra 2014 zvitangira ipapo tinoona kuti zvinhu zvakatanga kuchinja mukati memafungiro edu. In a very similar way that the mindset of the Millerites changed. Izvo zvakangofananawo nezvakaitika kumamillerites kuti pfungwa dzavo dzakatanga kuchinja. The way they identified themselves in comparison to the Protestant churches. Maonero avaizviita kana vaangazvifananidza nema-Protestant churches. So that work of reorganization began sometime after 2014. Saka basa iri rekutanga kugadzira zveutungamiriri rakatanga munguva iyo yatingadzira kuna 2014. It was developing relationships between Future for America and ministries across the world. Saka tinogona kuona kuti izviwo zvaive neukama uyo hwaiwanikwa pakati peFFA nemamwe maministries ese anga aripo. An important consideration to have in this history Izvo zvakakosha zvatingada kutarisa mukati menhoroondo iyoyi is the subject of baptism. Inyaya iyo yepamusoro perubhabhatidzo. Around 2008, 2009, Kana tingadzokera mugore ra 2008 na 2009, there were some, I'll call them leaders, you might just call them teachers. Inini ndoda kuvati vatungamiriri, munogona yenyu kuvati vadzidzisi. There were some leaders in this movement who were insisting that people needed to be rebaptized. Pane vamwe vatungamiriri vaive mukati memovement inoyi vairamba vachitsambirira pfungwa yekuti vanhu vanofanira kuti vabhabhatidzwe zvike chipiri. If you're an Adventist and you join this movement, there was a call for rebaptism. Saka kana waive musabata wakajoina boka rino, wainziwe waifanira kubhabhatidzwa zvekare kechipiri.
Around that time, there was a clash of ideas. Saka mukati menguva iyoyi paive nekurwisana kwepfungwa kana maonero. And the argument was over what baptism represented. Saka nyaya yainetsa ndeyekuti rubhabhatidzo rwaimbomirira chii. These teachers had the notion, the idea, to baptize people into a message. Saka ava mateachers aya vadzidzisi ava vaive nepfungwa yekuti vanofanira kubhabhatidza vanhu mukati memeseji iyi. So that was one side of the argument. Saka iranga riri divi rimwe chete remakakatanwa aya. On the other side of the argument Rimwe divi remakakatanwa aya were people who said that baptism represents entrance into the kingdom of heaven. Vamwe ave diviri vaiti rubhabhatidzo rinotaridza kuti wapinda mukati mekingdom yaMwari, muumambo waMwari. So I'll simplify. Saka regai ndizviise Are you joining a message or are you joining a kingdom? Saka ndoda kuti ndikubvunze kuti iwe uri kujoina kingdom here kana kuti uri kujoina message. You may not think that there's a big difference between the two. Unogona kusafunga kuti pane musiyano pakati pezvinhu zviviri. But at the time, those were two powerful arguments and people took sides. Asi kana ukada kuzvitarisa unoona kuti izvi inyaya mbiri dzakasimba uyezve vanhu vaizotora divi. Those who advocated that baptism is entrance into the kingdom of heaven, avo vaiti rubhabhatidzo isaini yekutaridza kuti uri kupinda mukati meumambo hwekudenga, they won the day, they won the argument. vakahwina, vakakurira mukati memakakatanwa aya. And so essentially, after around 2009, baptisms ceased to happen. Saka muchaona kuti tasvika mugore ra2009 zvichienda mberi rubhabhatidzo rwakambomira. I'm not saying that all the leaders stopped, some continued. Handisi kuti vatungamiriri vese vakamira rubhabhatidzo, asi vamwe vakarumira. But that work that had begun essentially collapsed. Asi ndiri kuti basa iro rakanga ratanga rakamboti donhei kana takazvitarisa. I say a work, let me rephrase it. This call for rebaptism died a death. Saka ini ndati basa iri, asi regai nditi rukoko urwu rwekuti vanhu vabhabhatidzwe rakatombofa. And from 2010, Saka kubva mukati for the next 6 years, there were essentially no baptisms. Saka kubva mukati megore ra2010 nemakore 6 aizotevera pasina marubhabhatidzo aiitwa. At least none that were driven by a principle. Asi hapana vaisundwa nechimiso. A principle that was prophetic. Tingataura pamusoro pechimiro icho changa chiri prophetic. I think we're all familiar that 2014 was a watershed moment, or what we call a turning point. Tese tinoziva kuti 2014 ranga riri gore iro rekuchanja kana kushanduka kwezvinhu. Both in the world and in the movement. Takatarisa kunyika uyezve nemukati memovement. There was the first major split that occurred. Pane kupatsanurana kwakakura chaizvo kwakaitika. And all those teachers that had previously advocated rebaptism all left the movement. Vanhu vese ivava maticha aya vakanga vaine pfungwa iyo yekuti vanhu ngavabhabhatidzwe zvekare asi vakabva kubuda mukati memovement. Whether or not they see it this way or not is irrelevant. Saka zvinotirangaridza kuti kunyange vaiona izvi zvine maonero aya kana kuti aya zvese izvi hazvisina basa. But my perspective is that they left the movement because of the rejection of the Sunday law message.
inini maonero angu ndeyekuti vanhu ava vakabuda mukati memovement ino nengari yekuti vakanga varamba message yesunday law. And that message was given 2 years prior in 2012. Ende message iyi yesunday law yakanga yapiwa makore maviri kumashure mukati megore ra2012. So let's just summarize what we've said thus far. Regai tingopa chidimbu chezvinhu zvatataura so far. This movement is raised up in 1989. Movement inoyi yakasimudzwa mukati megore ra1989. There's no plan to organize. Panga pasina donzvo rekuti tiise In utungamiri. fact, the plan is to never organize. Kana tingataura chaizvo ndezvekuti pasina donzvo rekuti this is the message that is to go to Adventism. Saka iyi message yaifanira kungoti iende kumasabata. And if you can think about it this way, kana tingazvifunga mafungiro aya, the premier message that we have to give to Adventism, message iyo chaicho yatiri kufanira kunopa kumasabata, is the 2520. Inyaya ye2520. Now that isn't discovered for many years afterwards. Izvi ndo zvakanga zvaonekwa mumakore anotera aizouya. We'll put the year 2005, a long time later. Kana tingatarisa gore ra2005 kumasure. The 2520, I want us to understand it in this way. 2520 ngatiinzwisisei nenzira iyi. It's the key. It's the key that unlocks our history, our message. 2520 ndiyo message iyo iri kunovhura message yedu. Our message is simple. Message yedu isusu yakapfava chaizvo. The Sunday law is coming, Jesus is about to return. Message yedu inongoti Sunday law yasvika, Jesu wakutouya. Now you can't just say that. Izvo haungokwanisi kungozvitaura badzi. You have to have some logic, some reason. Unofanira kunge une kakufunga kakurizina kumasure. Now in our movement, we are so focused on 9/11. Mukati memovement yedu tinonyanya zhinji kutarisa pamusoro pa9/11. Which we were back in that early history. Uyo yatakanga tiri mukati kumasure mbijana. But I would suggest that is not the most important tool or idea or doctrine. Tool, idea, doctrine. Ini ndoda ndikupei muone wekuti 9/11 haisi iyo yakanyanya kukosha mukati medoctrine redu, mukati medzidziso dzedu. That gets worked out. I'm going to give the date of 2004. Ini ndoda kuti ndikupei rimwe date ra2004. 3 years after the event. Makore matatu mushure mekunge. It's not the individuals who didn't understand before, they did. Haisi nyaya yekuti vanhu dunga munhu vasina kunzwisisa, asi kuti vakanzwisisa. But it becomes an established point then. Yakanga iri nyaya kana kuti pfungwa yakatogadzirwa panguva iyoyo. And what happens the following year? Chii chakaitika mukati megore rinoteera racho? I already gave you the answer. Ndatokupaiwo answer kudhara. 2005, the 2520 comes. Igore ra2005 apo pakauya 2520. So these two important tools or concepts or truths are linked together. Saka idzi pfungwa mbiri idzi dzakasunganidzwa pamwe chete. The reason why this is important is because in 2009, which was the increase of knowledge of the 2520, as you all know, increase of knowledge 2520 the argument that's used to say that baptisms are wrong argument inoshandiswa kutaridza kuti rubhabhatidzwa rwakaipa is the 2520. Inyaya 2520. It's the premier argument. Ndo argument yakasimba panyaya iyi. Because the 2520 is what? Nenyaya kuti 2520 chii? What is that truth? Ichokwadi yei 2520. It's the scattering and gathering. Nekuti 2520 inyaya yekuunganidzirwa. As soon as you start thinking in those terms,
Kana tingataura pamusoro pemanzwaya kuparadzirwa nokuunganidzirwa. These are experiences Tichitaura pamusoro pema-experience kuti that zvakasanganikwa someone nevanhu. has to go through. Izvo zvakapindana nevanhu. And the someone is the same person. Saka uyo watiri kuti mumwe munhu ndiye munhu mumwe chete The iyeye. person who is scattered is gathered. Iye munhu mumwe chete iyeye akaparadzirwa ndiyezve ari Not two kuunganidzwa. separate people. Haasi vanhu vaviri vakasiyana, munhu mumwe chete. So, Nekuda if kwaizvozvo, Adventism is scattered, saka kana masavadha akaparadzirwa, and what do we call the scattering experience? saka kuva nenhoroondo yekuparadzirwa When I say we, maybe I should say Ellen White. saka kana ndiri kuti isusu, maybe ndiri kufanira kutaura ndichiti Ellen White. Of course, Revelation 3, tingaenda zvekwadi pana Revelation chapter the 3. Laodicean experience. Tichitaura pamusoro pe So zvakamira zvakaita we Laodicea. go into a scattering in 1850 when we go into the Laodicean condition. Saka mugore ra1850 apo patiri kupinda muscatering, tiri kupinda mukati meexperience inonzi Laodicea. And according to early writings, page 74, Kana tingadzokere kuna early writings, page 74, the Lord had shown Ellen White Mwari vakataridza Ellen White. that 1850 was meant to be what? Akamutaridza kuti 1850 yaifanira kunge iri chiiko. The second gathering. Akati yaifanira kunge iri kuunganidzira. But what it turned out to be was a continuation of the second scattering. Saka izvi pazvakaitika zvaitaridza kuti yakanga kuri kuparadzirwa kwechipiri. So it was kuenderera mberi. Scattering number 2, part B. Saka kwakuri kuparadzirwa kwechipiri kwatingati part B. We'll just call it the Laodicean condition. Saka tinobva tangoiti inonzi Laodicea. So if you're scattered, then you have to be gathered. Saka kana iwe wakaparadzirwa unofanira kuti uunganidzirwe zvakare. So you can see the argument that's going to be used now. Saka muri kuona here kuti ndeipi argument ichashandiswa. The argument for no rebaptism. Saka argument iyo yekuti hatidi kubhabhatidza futi. You just give me a thumbs up if you can hear me. Ndoda kuti mutadzirwa Give me a thumbs thumbs up up if you can hear me. kundisimudzira chigumwe chihombe ichi kana muri kundinzwa. Sister Emma, can you hear me? Sister Yes? Emma, Okay. muri kundinzwa So here? I'm going to switch translation because I've lost Sister Anna. Saka ndichachinja hangu kuti wokuteerera pamatranslations because handisisina Sister Anna. Okay, so we'll carry on. Saka tichaenderera hedu mberi. So the 2520 is going to be used as the premier argument against rebaptism. Saka 2520 ndo ichashandiswa senzira iyo yekuramba rubhabhatidzwa rwechipiri. So if you're scattered, you have to be gathered. Saka kana wakaparadzirwa unofanira kuti uunganidzwe zvekare. The Seventh-day Adventist Church was scattered, so therefore the Seventh-day Adventist Church has to be gathered. Sangano remasabata rakanga rakaparadzirwa, nekuda kwaizvozvo vaifanira kuti vaunganidzwe zvekare. Beginning 1989. Izvo zvaifanira kutanga zvakatanga mukati megore ra1989. I'll say it this way, worked out in 2005. Saka ndoda ndichitaure nenzira iyi, zvakashanda mukati So megore there are teachers ra2005. in our movement, Saka pane vadzidzisi mukati memovement yedu, unwittingly, which means they don't know, ini handizivi hangu, are teaching false doctrines. avo vaidzidzisa dzidziso What's the false dzemanyepo. doctrine that they're teaching? Ndeipiko dzidziso dzemanyepo dzavaidzidzisa? That in order to be saved, Kuti kana iwe ungada kuti you uponeswe, need to be baptized into the message. vaiti kuti iwe uponeswe unofanira kubhabhatidzwa mukati memeseji iyoyi. Baptism is not into a message, it's into the kingdom. Saka rubhabhatidzwa harusi rokupinda mumeseji asi ndorokupinda mukingdom And seeing yaMwari. as there's no new kingdom, Nengari yekuti hapana you kingdom can't get imwe. rebaptized into something else.
saka hatifaniri kuti tibhabhatidzwe mune zvimwe futi zvekare. 2009, Saka mukati megore one ra2009 of the premier reasons we have the increase of knowledge on the 2520 chimwe chakanyanya kuti tiwane increase of knowledge pamusoro pa2520 mugore ra2009, 4 years after it was discovered in 2005, makore 4 mushure mekunge zva2520 yadiscover mugore is to address ra2005, the issue of organization. yaida kuti inyaya yekutarisa pamusoro penyaya yeukuru kana kuti yekugadza maleaders. Things continue. Zvinhu zvakaramba zvichienderera mberi. 5 years later, no, Mukati- we'll go 3 years later, 2012. Saka kana tikaenda makore matatu pamberi tinopinda mugore ra2012. The agitation of the Sunday law begins. That's a waymark. Saka tinonyatsokuona kuti mukati megore iri panotanga kutaurwa idzo nyaya dzakarerekera You kunyaya might call dzesunday it law. the loud cry of the Sunday law, that the Sunday law is coming. Saka tinogona kuti iyi inonzi loud cry inotaridza kuti sunday law iri kutouya. It arrives 2 years later in 2014. Saka tinoona kuti makore mairi anoteera chibva pa2012 sunday law All inobva. those teachers Vadzidzisi vese ava vakabva vabuda movement. and in that power vacuum, Saka nekuda kwokuti pasisina in that vanofitira teaching vacuum, kune avo kuti tatisisina avo vanodzidzisa pasara gap. the movement begins to flourish. Saka movement yakatanga kusimukira. And there becomes an internal awareness Pakabva patanga kamuonero mukati matiri that organization must happen. kuti saka tinofanira kuita isu nyaya dzeutungamiriri. And what is going to trigger this Saka izvo zvichaita kuti izvi zviitike zveutungamiriri is what issue, what subject. inyaya yeiko. The same one that was tackled in 2009, Ndo imwe chete iyi yakaitika mukati megore ra2009, baptism. nyaya yerubhabhatidzo. So Nokuda a kwaizvozvo work begins to be done to investigate the requirements, the necessity of baptism. saka pakabva patanga kuitwawo ongororo kuti zvakakosherei kuti munhu abhabhatidzwe. That work is done quietly, Basa privately. iri basa rakaitwa muchinyararire. It's done here in the UK. Zvakatanga mukati muno muUK. So the culmination of that work Saka brings us to the year 2016. Saka kukura kwebasa iri kwakatiisa mukati megore ra2016. And in 2016, Mukati megore ra2016, the work of organization really begins to take effect. saka nyaya dzeutungamiriri dzakatanga kunyanya kutariswa nekuitwa mugore ra2016. A year before, Gore kumasure there was kwa2016 discussion about how ministries should relate one to another. paive nenyaya yekuti ko maministries anofanira kudyidzana zvakaita sei. But in 16, Mugore ra2016 the subject of baptism becomes an issue in this movement. saka mugore ra2016 nyaya yerubhabhatidzo rakatanga kuita nyaya yakakura chaizvo mukati So- memovement ino. It's now recognized that this movement has to organize. Saka ndo pavakatanga kuona kuti movement ino inofanira kuva I'll say it in neutungamiriri. terms that you're all familiar with. Saka regai ndizvitaura mukati memanzwi ayo ese amunonzwisisa imi. Daniel 2. Tikadzokera mubhuku This radhaniel 2, movement is the stone. saka pakatanga kunzi movement We might inoyi call it ndiro the dombo. 144,000. Munogona kuvati the 144,000 It's the people that are cut out of Adventism. ndivo avo vanhu vakanoita kunokatwa kubva mukati Ellen White meAdventism. describes this group in different ways. Ellen White anotsanangura boka iri nenzira dzakasiyana siyana. But the way she writes is interesting. Asi manyorero aanoita ayo anobata moyo. You know that Ellen White is
what I will call a conference leader. Saka indoda kuti munoziva here kuti Ellen White ndiye uyo watingati mutungamiriri weconference. A regular church leader. Ndiye uyo mutungamiriri anogara aripo mukati mekereke. And so when she writes about the split or the division in Adventism, Saka apo paanonyora pamusoro pekupatsana mukati meboka reAdventism, she speaks about it in two ways. Anozvitaura izvi nenzira mbiri. We, Anoti isu, meaning her and the good people, paanoti isu anenge achireva iye nevanhu ava vakanaka. or just them, Kana kuti avo, the good people. avo vaanoti vanhu vakanaka. And because we know Ellen White is good, we would associate the good people with her. Saka isu toziva kuti Ellen White munhu akanaka, saka tongoti vanhu vakanaka vanodyidzana naye Ellen White. The way she writes, Mumanyorero ake, I say this carefully, is deceptive. Regai ndizvitaure ndakaita kungwarira, manyorero ake ane kachitsotsi. Because we don't think clearly, slowly, Nenyaya yekuti hatifungi zvakanaka kana kuti mbichana. if you remember the fast brain, Mukurangarire zvandakambodzidzisa zviya paZimbabwe camp fast Ellen brain. White is a conference leader. Ellen White mutungamiriri weconference. We'll call it the church. Yatingati isusu sangano. She's good. Munhu akanaka uyu. Therefore, in her models, in her visions, Saka mukati mezvinhu zvake zvaanoita nemavisions ake when he anoona, talks about the good people and the bad people, paanotaura pamusoro pevanhu vakanaka nevakaipa, what you see is all there is. saka unobva wati zvese zvaunoona ndizvo zviripo. The church must be the good people. Kamubva mati zvechokwadi sangano ndo vanhu vakanaka ka. And so what happens is, Saka zvinoitika ndezvizvi. what we don't fully realize Hatinyanye kuona that zvakazara. the conference structure is to be destroyed. Saka hatizvioni sekunge kuti structure yeconference inofanira In kuti fact, ipazwe. we ignore information that's right in front of our eyes. Saka tinonyatsoziva isusu information iyo iri pamberi pemaziso edu chaizvo. Like the Reformation, the history of Christ, Saka kana tingatarisa even nyaya yereformation the yenhoroondo yaKristu, ecclesiastical authorities never accept the truth. tinoziva kuti ava vatungamiriri vanga varipo panguva iyo havana kana kumbogamuchira chokwadi. In plain words, that means the conference structure will not accept. Saka tinobva tanyatsoziva kuti hande kuda kwaizvozvo conference, vatungamiriri veconference havagamuchiri So meseji. what we begin to find Saka chatinotanga kuona ndechekuti is that this movement, which is small, insignificant, nothing, saka ndechekuti boka rino iri rinova boka diki iro risina charinomboita, ends up being this group that Ellen White identifies in her writings. rinopedzisira boka iri iro boka rinotaurwa naEllen White muzvinyora zvake. The way she writes will trick you. Manyorero ake aya achakutsotsai. She describes it as some large, powerful organization. Anotsanangura seboka iri kuti iboka hombe uyezve rine simba. Not a few hundred disgruntled Adventists. Atauri pamusoro peavo anotaura pamusoro pemasabata avo vane kugunun'una. All this begins to come together in 2015. Izvi zvakatanga kuuya pamwe chete mugore ra2015. By 2016, Patinosvika mugore the idea ra2016, has crystallized. pfungwa iyi inenge yatova pfungwa yakasimba chaizvo. The same people that were fighting against baptism in 2009 Avo vanhu vamwe chete vairwisa pfungwa yekubhabhatidzo mukati megore ra2009 are the same people that are now going to advocate for it now. ndivo avo vanhu vamwe chete avo vakuti aiwa kangatibhabhatidzei mukati megore rino. They won in 2009. Vaivepo mukati megore ra2009. In parentheses, it was too early to organize. Saka mukati megore 2009 vaiti aiwa
And they win in 2016. Saka vanhu ava vakazowina zvekare mukati megore Same ra2016. people. Vanhu vamwe chete ivavo. Now they're going to say, you have to organize. Iko zvinezvi vakuti aiwa munofanira kutoti mutoisa utungamiriri. Also known as, you have to rebaptize. Wobva wati zvekare munofanira kutoti mutobhabhatidza futi. Because now it's understood. Nokuti iko zvinezvi zvakunzwisisika. Now it's conceptualized. Iko zvinezvi zvinhu zvakunyatsonzwisisika mupfungwa The dzedu. models are clear. Izvi kana takatarisa mamodels aya ari kupapachena kufanira kuita utungamiriri. Saka regai ndizvitaure mukati nenzira iyi. Because of Ezra. Nenga rechidzidzo pamusoro paEzra. Ezra chapter 7. That story Saka nyaya iyi opens up for us the truth. Nyaya iyi yakativhurira pachena chokwadi. Not that we're allowed to organize. Haisi nyaya yekuti tiri kubvumirwa here kuti tiise utungamiriri. But we're required to organize. Asi kuti tiri kutotarisirwa kuti tiise because this is a group of people that are coming out of Babylon. Saka nekuti ava vanhu iboka revanhu vari kubuda kubva mukati meBhabhiloni. So nekuda kwaizvozvo, this movement now recognizes it must organize itself. Saka nekuda kwaizvozvo movement inobva yati tinofanira kuti tiise utungamiriri. The stone. Dombo. It must also recognize that the Adventist church, the mountain, is destroyed. Saka dombo iri rinofanira kuti rionewo kuti aiwa Adventist church inova gomo hapasisina. And so rebaptisms or baptisms are now brought to the forefront. Saka nekuda kwaizvozvo rubhabhatidzo rwabva raunzwa padhuze chaipo kuti vanhu varuite. In God's order, nekuda kweorder yakaiswa naMwari, the baptisms will take another 2.5 years before they would begin. Nekuda kwaizvozvo kwabva panzi rubhabhatidzo ruchatora makore 2.5 rusati But what rwatanga. happens in 16 Saka chii chakaitika mukati megore ra2016 is that the work of ordaining elders begins. Pakabva paonekwa kuti basa rero rekuzodza maerida And that is rakabva also an interesting story. Saka iyi inyayo zvekare inobata moyo. How certain people were selected and others were put aside. Saka iyi inyaya inodakadza chaizvo kuti vamwe vakasarudzwa sei kuti vaite maelder, vamwe vachiswa I know parutivi. people have their own theories, their own ideas. Ndinoziva kuti vanhu vane pfungwa dzavo nemaonero avo pamusoro penyaya iyi. But it wasn't as engineered as people may think. Asi haisi kugadzirwa sekufunga kungaita So vanhu. what happened then, Zvakaitika panguva iyi, connected with the work of ordination, kana tingada kuzvisunganidza nenyaya iyo was yekuzodza, also the work of reorganization. ini ranga ririwo basa iro rekuisa utungamiriri zvekare. That's a strange way of saying it because the movement had not really been organized properly before. Iyi inzira chaiyo inotyisa yandataura naye because movement yakanga isati yamboisa kana utungamiriri kumashure. So there were 3 members who were ordained. Saka pane vanhu vatatu vakazodzwa panguva iyi. And they were given 3 geographical areas. Vanhu ava vatatu vakapiwa mapoka matatu, nzvimbo We call matatu them 3 dzakasiyana-siyana. continents. Tingataura pamusoro pemakontinenti matatu akasiyana-siyana. These were the continents where most of the movement resided. Aya ndo nzvimbo idzo nhatu paigara vanhu vazhinji vemovement muno. Now there were some gaps. Paivewo neumwe mukaha kana magepu aivepo. In fact, there were 2 gaps. Kana ndikada kuzvitaura paive nemagepu One was the United States. Imwe yacho yaive kuAmerica, kuUnited States. And one was Oceania or Australia. Imwe yachona yanga iri yekuOceania kana kuAustralia. And those were not dealt with. Idzodzo nzvimbo mbiri dzaka dzisina kutaurwa pamusoro pezvadzo. One of them was ignored. Imwe yacho yakangosiiwa, yakaignoiwa, yakasiiwa. And the other one was just not even thought about properly. Imwe yachona yanga isina mbonyatsofungwa nezvayo.
So we're in 16. Saka tiri mukati megore ra2016. And we have the beginning of organization. Apa ndo pari kutanga nyaya dzokuisa utungamiriri. From 16 to 19. Kubva mugore ra2016 kuenda mugore ra2019. Rapid progress begins to be made in this work of reorganization. Saka nyaya idzi dzokuisa utungamiriri dzakabva dzatanga kuiswa mukati menzvimbo dzataurwa. I call it reorganization. Obviously, it technically is not. Inini ndiri kuiti izvoni reorganization kana kuti kuisa utungamiriri kechipiri. But I say it that way to make a point. Vanozvitaura nenzira iyi kuti tiri kuisa utungamiriri kechipiri kuti vaburitse pfungwa yavo. What I want to portray to you kana ndingada kuti imi muone semaonero aya is that what's happening in those 3 years ndechekuti zvaiitika mukati makore aya matatu is an attempt to correct the mistakes and the ignorance of the past. Izvi zvaiitwa vachida kuzama kugadzirisa mistakes akaitwa kumashure nekusaziva kwavo. You're all familiar that in the midst of that history, the midnight cry message comes. Tinoziva kuti mukati mehistory yo tiri pakati nepakati panobva pauya midnight cry message. And it culminates midnight cry message in 2019. Inobva yasvika mugore ra2019 with the complete separation of FFA from this movement. Apo patinosvika pakuti FFA nemovement ino zvinobva zvapatsana. At that moment in the summer of 2019, mukati menguva iyoyo musama ya2019, the organizational structure that is going to take us through to Panium is already settled. Tinoona kuti mukati menguva iyi mu2019 tinoona kuti utungamiriri uyo waizotisvitsa paPanium unobva watogadziriswa. It's settled, but it's not formalized. Unobva wagadzirwa asi hauna kuitwa formalization kana kuitwa official. And it's not publicly or openly discussed. And tinoona kuti nyaya iyi yeutungamiriri haina kutaurwa pachena pajekerere pane vamwe. I've discussed this concept before. Ndakambotaura nyaya iyi kumashure. The one I'm going to say now. Izvi zvandoda kutaura pazviri zvino. When you look at an object, if you look at it from different perspectives, it looks or appears different. Kana ukatarisa pachinhu chimwe chete, ukachitarisa nerimwe divi chinokupa kuti chakamira sezvizvi zvakasiyana nematasiro aungazviita pane rimwe divi. I did it with a graphic showing a cylinder and the shadow that it casts. Ini ndakazviita izvi ndichitaridza chigaba chatingati cylinder kuti kana ukachiisa pazuva chikapa mvuri unoona mvuri uyu nenzira dzakasiyana siyana. And I think this resonated with people in the movement. Izvi zvakangofananawo nezvinoitwa nevanhu mukati meboka rino. And I think the fellowship in California actually has it as either part of their logo or part of their pictorial artwork on their fellowship's website. Saka ndinovimba kuti avo vari kuCalifornia pawebsite pavo vane kalogo kanoenderana nezvandiri kutaura izvi. The reason I mention that chikonzero nei ndataura izvi is because there are different perspectives of why there was a separation in 2019. Nekuti pane maonero akasiyana siyana ekuti sei vanhu vakapatsana mukati megore ra2019. So when I give this perspective, it doesn't nullify or destroy other perspectives. Saka ini kana ndikakupai maonero angu aya hazvibvisi maonero ese amungava muinawo. So I want to say this. Saka ndoda kuti nditaure izvi. The reason the separation occurred in 2019 chikonzero nei vanhu vakapatsana mukati megore ra2019 is because of those two areas that hadn't been addressed before.
inyaya yekuti inyaya yenzvimbo mbiri dzatataura dzakanga dzisina kutariswa pamusoro pezvadzo panyaya dzeutungamiri, Oceania inova Australia and the United States. neUnited States of America. Those two areas become the catalyst for the separation to occur. Idzi nzvimbo mbiri idzi ndo dzakanga dziri honzeri kuti vanhu vapatsane mukati megore iri. The one that's the most obvious, the easy one to see, iyo iri pachena ingaonekwa nemunhu wese, is the United States. United States of America. So what happens in 2019 saka izvo zvakaitika mukati megore ra2019 is that the United States begins to be reorganized. ndechekuti United States of America yakatanga kuisa muutungamiriri. And the resultant organizational model saka izvi zvakabuda mukati mekuisa utungamiriri kwavo is one that Future for America simply finds unacceptable. Izvi zvakabuda ndezvekuti zvakaiswa zvakarambwa neFFA kuti vazvigamuchire. Perhaps I shouldn't even say Future for America. Inini maybe handifani kutaura ngoti Future for America basi. Because at that time, technically, I was the boss or the leader of Future for America. Nekuti inini ndikataura Future for America chete ndenda tokanganisa nekuti inini ndanga ndiri ni boss kana mutungamiri weFFA. So perhaps it might be appropriate to say there was a coup. Saka ndinofanira kungonditaura zviri pachena kuti aiwa pakaitika coup mukati meFFA. So Future for America had been legitimately taken over. Saka Future for America yakanga yatorwa zviri pamutemo by the movement. yakanga yatorwa nemovement inoyi. And that was myself and then very quickly Elder Tess. Izvi zvinotadza kuti yanga yatorwa neni naElder Tess. And what happens is a coup. Saka izvi zvakaitika zvokuti naElder Tess takatora FFA of Future for America want to take it back. Saka avo vamiririri kana kuti mageneral eFuture for America vakati toitora zvekare. And so in this perspective that I've given today, saka nekuda kwezuva irori, in parenthesis, there are others. Kana tikazviisa in quotes. The reason why there's a separation in the movement is because of the work of organization. Saka chinhu chakaita kuti pave nekupatsana mukati memovement inyaya iyi yekuisa utungamiri. Because the United States had not been organized properly before. Nenyaya yekuti United States yakanga isina kuisa utungamiri zvakanaka kumashure. It came suddenly as an overwhelming surprise. Saka kwavari zvakangouya izvi sechishamiso. And what they saw, they didn't like. Saka zvavakaona ivo vanhu vekuFuture for America havana kuzvifarira. We're having those concerns today in our movement. Saka tinazvo izvozvi zviri kutoitika futi mumovement panguva inoyi. In certain areas, mukati menzvimbo dzakasiyana siyana, certain individuals, nevanhu vakasiyana siyana, certain groups, nemapoka akasiyana siyana, they don't like what they see. havafariri zvavari kuona panguva ino. When I say see, I mean what the organization that they see. Saka kaba ndokutaura kuti izvo zvavanoona ndokuti izvo zvakaiswa neutungamiriri kana kuti utungamiriri huripo. And they want to reject it. Saka vanobva vatoti hatoda kuhuramba utungamiriri hwacho. So what we're going through today is not something new. This is what 16 was. Saka zvatiri kuona mukati megore rino hazvisi zvitsva izvi ndo zvaitika mukati megore ra2016. So the United States has never been properly organized. Saka United States yanga isina kunyatsoiswa utungamiriri zvakanaka. So we come in, the new leaders. Saka isu takabva tapinda vatungamiriri vanyowani. In English, they say with a heavy hand. Maybe we can. Maybe it might. If you don't know what that means, with a hammer. Saka isusu manje vatungamiriri vanyowani muchirungu tinoti takapinda neruoko rune simba kana kuti nehama. So we come with force. No persuasion, no argument. We tell them this is how it will be. We don't consult.
Saka isusu patakapinda manje takapinda nesimba tisingavabvunzi kuti toita sei kana todi tikangoti izvi ndo zvatakutoita. And it's so surprising, so shocking, they leave. Saka izvi zvakavashamisa izvi ndobva vatobuda zvavo. I would suggest Saka indoda kuti ndipe muono uyu. If the United States had been organized, I'll say properly, but I mean better in the past. Saka ndikuti kana United States of America yakanga yakaorganizwa zvakanaka kumashure uku. The crisis in 2019 would not have happened. Saka zvakaitika mukati megore ra2019 zvingadai zvisina kuitika. So people in Africa Saka vanhu vari kuAfrica thought that FFA was the movement. Saka vanhu vari kuAfrica vakafunga kuti FFA ndo movement. Maybe others thought the same. Vamwe vachiri kuona maonero iwaya. And that was the problem. Saka iyi ndo rakanga riri dambudziko. Future for America thought they were the movement as well. Saka Future for America yaitofunga kuti tisu movement yachonawo zvekare. And that's why I call it a coup. Saka ndo saka indataura kuti iyi ndo inonzi did not like kumukira. The new management. Saka havana kufarira utungamiriri hwakanga hwavapo hutsva. And they definitely don't like our management style. Saka havana kutofarira futi kuti isusu taitungamirira sei. So the separation occurs because of organization. That's the point I want us to see. Saka kupatsanurana kwakaitika nekuda kwenyaya dzokuisa utungamiriri. That was 18 months ago. Saka zvakaitika 18 months dzapfuura. If you want to mark September, a little less than 18 months. Saka kana tingada kumaka kuti muna September rinobva yaita pasimbijana pa 18 months. Since then, by and large, the structure of the movement hasn't changed. Saka kubva ipapo maonero kana mamiriro akaita movement haana kuchinja. We have had to make some adjustments. Saka taifanira kuti tiite kamwe kakuchinja pautungamiriri. But what I want to do at this CAP meeting, Saka zvandoda kuita mukati meke meeting ino, before we discuss or I discuss any other issues, ndisati ndataura pamusoro pedzimwe nyaya, I want to take this opportunity to describe our understanding of what the organization of the movement looks like today. Saka ndoda nditore nguva yangu kuti nditsanangure kuti utungamiriri mukati memovement uno hwakanyatsokumira sei. To formalize it, if you like. Kana mukada kuzvifarira kuti formalization yeutungamiriri. Now you might ask, why now? Munhu anogona kubvunza kuti ko zvaitirwei iko zvino. My answer would be this. Mhinduro yangu ndeyekuti God's ways are mysterious. ndechekuti mashandiro aMwari anochamisa. They're beyond our understanding. Mashandiro aMwari anosiyana nemashandiro edu. But I think we can all see. Asi ndinoimba kuti tese tiri kuona. Now that we've come out of the 40 days. Apa nenyaya yekuti tabuda mukati memazuva 40 aya. Now the upper room experience is beginning. Apo takutoona kuti upper room experience yedu yakutanga. Heading to the outpouring of the Holy Spirit. Apo takutarisana nepakudururwa kwemweya mutsvene. Pentecost. Zvakaitika paPentecost. Which is the formalization of the message. Uko kunova kuformalizwa kwemessage. It doesn't seem surprising to me. Izvi hazvisi zvinhu zvinoshamisa kwandiri. That the organization would also be formalized. Kuti nyaya dzeutungamiriri dzichaformalizwa zvekare panguva imwe chete. I think we all need to be humble enough. Ndinovimba kuti tese tinofanira kunge tiri vanhu vakazvininimbisa chaizvo.
to recognize that the movement that we have today is almost certainly not going to be the same. It's not going to look the same in 5 years' time. Saka ndirovimba kuti tese tinofanira kuzvininipisa kuti tione kuti movement yatinayo panguva inoyi makore 5 anoteera zvinenge zvisina kufanana. So when I talk about the formalization of the structure, saka ndingataura pamusoro pekuformalizwa kwemamiriro akaita understood dispensationally. Zvemamiriro akaita movement zvinofanira kunzwisisa zvienderana And I don't mean nemadispensations. in the 144 dispensation, I mean in a smaller dispensation. Handirevi kuti padispensation ye144,000 asi kuti mukati medispensation diki iyoyi. What we are describing now izvi zvatiri kutsanangura panguva ino is what the structure will look like going into Panium. izvi ndezvokuti structure yemovement inoyi ichange yakamira sei apo patiri kupinda mupanium. And it seemed appropriate to God and us izvi zvinotaridza kuti zvakanaka kuna Mwari nekwatiri to publicly explain, to formalize what that structure looks like. izvi zvakanaka kune Mwari nekwatiri kuti tinyatsokutaridza tigotsanangura kuti formalization iyi yakanyatsomira sei. Formalization, zvakangofanana nemaformalizations ese akaitwa kumasure, it shouldn't come as a surprise. haifaniri kuuya sechishamiso kwatiri. Because you do know the formalization of the message nokuti isn't a new message, it's just a re-explanation or formalization of an existing truth. nengari yekuti tinoziva kumasure kune maformalizations ese atinoziva kana pachiitwa formalization hachisi chinhu chitsva asi kuti tiringoexplaina zvekare chinhu chagara so if you've been looking, saka kana takatarisa thinking, kana kuti tine mamwe mafungiro, you already know what the organization looks like. saka kana iwe uchitoona unotoona kuti organization kana kuti utungamiriri uda kuiswa wakamira sei, saka kwauri haifaniri kukushamisa. But there may just be some small refinements or details that you're not aware of. Saka pane zvimwe zvinhu zvidiki diki zvichangochinja chete izvo zvamunenge musingazivi. Elder Test and myself recognize that our current structure is not perfect. Inini naElder Test takanyatsokuonawo kuti utungamiriri huripo uhu hausi utungamiriri huri perfect. I don't want to say it has faults, handidi kuti nditaure kuti but it does have weaknesses. handidi kuti nditaure kuti utungamiriri hune mafaults asi ndoda kuti nditaure kuti hune mamwe maweaknesses awinawo. And as time goes on, saka we believe that ichifamba those weaknesses or cracks will get fixed. saka kana pakufamba nekufamba kwenguva tinovimba kuti maweaknesses aya achagadzirisika. You all know tese tinoziva that Sister Terry from Australia is to be ordained this week. tese tinoziva kuti Sister Terry avo vanobva kuAustralia vanofanira kuti vazodzwe mukati mewiki rino. And we, Elder Tess and myself, consider this to be the final piece of the puzzle. Saka ini naElder Test tabva taona kuti izvi ndokupedzisa kubatanidza chidimbu changa chisipo mupuzzle yedu. The final step in organization iyi ndo matsiko ekupedzisira pakuisa utungamiriri hwedu. Before we come to the midnight cry, to Panium. Apo tisati tasvika pamidnight cry kana kuti papanium. And because we see it this way, nengari yekuti isu tinozviona maonero aya, we want to take an opportunity to describe the organizational structure as we understand it today. Saka isu toda kutora nguva inoyi kuti tinyatsotsanangura kuti utungamiriri tinohuona sei mumazuva ano. So what we've discussed in this presentation
Saka izvo zvatichataura mukati mepresentation ino is a short history of organization, chidimbu chekuti utungamiriri hwaimboiswa sei. how two key ideas were connected to that. Tichaona kuti zvaiitwa sei kuti pfungwa mbiri dzibatane munyaya yeutungamiriri. Baptism Nyaya yekurubhabhatidzo and the 2520. nenyaya ye2520. Without those two, Pasina zvinhu izvi zviviri, we would not have understood the work of organization properly. Saka pasina zvinhu izvi zviviri hataikwanisa kunzwisisa utungamiriri kuti zvinofamba sei. I've given you key dates. Ndakupai madates akakosha chaizvo. 2001, 2001 2005, nagore ra2005. sorry, 2004, then 2005, gore ra2004 na2005. 2009, Gore ra2009, 12, 2012, 14, 2014, 16, gore ra2016, 19, gore ra2019, and then this year, 2020. negore rino 2020. And this camp meeting is, I think, significant Saka musangano uno wakatikoshera chaizvo because it connects or is a link between 2 years, 2021. nekuti gore rino iri riri kubatanidza makore maviri, 20 na21. So we discussed the organizational structure as we have it in 2020. Saka tichataura pamusoro peutungamiriri sekuva kwatinawo ngore ra2020. In fact, it's the same organization structure that we had in 2019. Nothing has changed. Ndo utungamiriri humwe chete hwataive nawo mukati megore ra2019, hapana chachinja. And then the final touch, the final piece of the puzzle, ende chidimbu icho chekupedzisira pakuzadzikisa puzzle will yedu be put into place next year. zvichanyatsokuiswa panzvimbo mukati megore rinoteera In 2021. mugore ra2021. But that's only a few days away, as you all know. Anongori mazuva mashoma shoma kubva muzuva ranhasi 2021 yacho. Next year, this Sabbath, gore rinouya sabata irino ratiri kubata, that's when we will have the ordination of the final elder. apa ndo patichava nekuzodzwa kweelder wedu wekupedzisira. The final organizational elder. Kuzodzwa kwaelder wedu wekupedzisira. At least in our current understanding. Kana tingazvitarisa mumanzwisiro edu atinawo iko zvino. Now, Lord willing, kana Mwari vachida zvavo, that doesn't mean I will this, doesn't mean I want this. I mean, if he wills it. Hakusi kuti ini ndiri kuda chipi, asi ndiri kuti kana ivo Mwari vachida. If he wills it, we may have further organization before Panium. Tinokwanisa kuita imwe utungamiriri tisati tasvika kuPanium kana Mwari vachida zvavo. And you will understand what I mean when we discuss the details. Ende imi munonzwisisa kuti ndinorevei kana tingataura pamusoro penyaya dziri But that will be for him to decide. Izvi zvinenge zviri zvaMwari kuti vape decision yavo vasarudze. But also for us to pray for. Asiwo zviri kwatiriwo futi kuti tizvinamatire. Because the Lord is not deaf to our entreaties. Nokuti Mwari havasi vakavhara nzeve dzavo kuti vanzwe zvatinoda. So, that's a summary of what we've discussed. Saka ichi ndo chidimbu chezvinhu zvatataura. In my next presentation, I want to lay out on the board what the structure looks like.
saka mukati mechidzidzo changu chinoteera ndoda kuti ndizvinyore pachidziro paboard kuti organization yakambonyatsomira sei. Some of the weaknesses or cracks in the movement, in the structure. Saka toda kuti tione mamwe mutsemo irimo mukati meutungamiriri mukati memovement yedu. So we can all understand where we are today. Kuti tese tikwanise kunzwisa kuti tiri papi nhasi. Let's pray. Vatinamatei. Heavenly Father, we thank you for your goodness, for your mercy. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nekunaka kwenyu netsitsi dzenyu. We ask and pray, Lord, for your watch care over us. Tinonamatira nekukumbira kenyu patiri Mwari. Lord, the work of organization has gone on for many years. Tinoziva kuti basa iri rokutungamirira ranga rikuitika kwemakore akawanda. Often without us realizing. Zvaiitika izvi kazhinji isu tisiri kuzviona. Things happen on time. Zvinhu zvinoitika panguva yazvo. Not because we designed them to be so, but because you will it. Haikusi kwokuti isu tinotarisira kuti zviitike panguva iyoyo, asi kuti imi Mwari munenge mazvitendera. Because it's your will. Nekuti kuda kwenyu imi Mwari. As we discuss organization, apo tiri kutaura pamusoro peutungamiriri, we thank you for the work that you have already done. Tinokutendai nebasa iro ramatoita nechekare. And Father, the remaining things that need to be corrected. Saka izvo zvinhu zvasara Mwari zvoda kuti zvigadziriswe. That need to be refined. Izvo zviri kufanira kuti zvinyatsokwenenzverwa. We pray that you would take those things into your hand as well. Tinonamatira kuti zvinhu zvidai mukazviisa mukati mumaoko enyu zvekare Mwari. And in your good time, ende kuburikidza nenguva yenyu imimi, pray that you would address them. Kuti tinonamatira kuti imi Mwari dai maoneka muchazvigadzirisa. We thank you in Jesus' name. Tinokutendai kubudikidza nezita raJesu. Amen. Amen. Okay, thank you very much. We'll be back in 20 minutes with our next presentation with Elder Tess. Just for the sake of technical things, we will close this meeting and we'll be reopening the same meeting right away to have a fresh start for the next meeting with Elder Tess. So we'll be closing this